Hi guys, so ni Fulufelo Rita the blogger, ndikoni reportera ndichikobva ningi ya Rita M Multimedia. Guys, saizvi ndo nitaruchidzo rona musi ndidova nditoya ndo magistrate court une udova una udivona zavo patwani Ruxley Maseve na muhumbulelwa SABC livo vo patwani vodivona zava vone vonotoma ya Dog City vasvika vava state vava vakusimbisa mini case yavo yokuisiwa murau ndi case ila nena do ihumbula ronodhiyama na murau uri ndi case ya utambudzirwa kuzekane mwana wa 14 years ubva ana 14 years usvika ana 17 years achikotambudzwa kuzekana count dzavo dzova dzichivaleya usvika ka 11 ezvila nemurauni pezi zvazvino hawo kupi count dzinova 4 dzine ndizone dzine vakodo usenga ngadzo hezo count 4 count za 4 za rape iti dzautambudzwa kuzekana vava vakusimbisa uri mini case inoni vakutuisiwa iko uya High Court ili muvatarfala idova yozura ubva ngazi 8 usvika ngazi 12 za September iko vechirwa uri idova ikotoma trial yahoni vasimbisa nepalana uri zvote zvitodombezo zvine vaimiriri vavo vatiyo vanazvo vonovanekeza zvinonga sadzithanzi chimwe nachimwe chine vatiyo chidiva ngakesi vonova nacho dune case yonova ready na utakuchedza utoma uyo usenga ndiyezvo nga case yavo Maseve ndidova ndihone guys ndidova ndikoni kavarira yone utotoma ngazi 8 ndidova ndiyanenge ndikoforokoti yamini utosvika diva lelo line yadzogumangalo kana radi chikojena diva lelo pedzi nazvone ndidova ndiyanenge ndichikoni tichiresera ndadhanda ni update nepaka Rita M Multimedia team zvezvorodzwa uchitobva yavo Maseve yava kujena ya SABC livo ichijena muhumbulelwa SABC livo badi vava kutaruchedza rimene una bumwe butanzi bune hawatoperera zvavudi savonga umuhumbulelwa achikotumanywa na imwe ndozvomuramura nange vo amangazi goloi vo BM vo amananga BM na imwe goloi arangadzomumbura zvavudi so zvazvinova chikwamba rimene una umwe mulandu une kayo imilandu vakunyangoiengedza ndi mulandu wa Audi ndi mulandu wa Audi kuchapa muri Audi mini ngori ndingaita mistake naona ndisofamba zvone mara pedzi Audi ndi Audi ti una mulandu wa Audi naone vakunyangobhadhekanya une hoyo mulandu una mumwe muhumbulelwa ene naye ikotoyo chimbila yote kati so hezvi zvithu zvote vava vasingozviita before namusi zvino vava kusimbisa uri mini zvidoitiwa yatanganyisiwa inoni milandu yava mulandu mutihi wachimbila mulandu mutihi maloyara lava lavamwe vaviri vene havanavo vasimbisisa uri inoni mulandu ndikale wojena hezvinoni vachikori vopostponera state vachikori vakapostpone vakazi 31 za October mulandu unoni ndikale wojena rune ngazi 31 za October mulandu unoni udova uchikopedza mimwezi ya 8 rune kailive dhuva laupedzisera la uri vadivona ze court namuimereri wawe muhumbulelwa vatakuva vaamba uri navone vakupfuri ndizvone heli dhuva la 31 le right uri rijene ngazi 31 pezi alive dhuva laupedzisera ngauri vanovesa kalesa unoni mulandu ukaroro nezvamba zvauri state ngazi 31 vakoti uri vachivuya vavuye vopedza vokunyeredza chimwe nachimwe then mulandu uzvambora ungadzitransfereriwa uya kakoti ine wadoti usenga kayo zvesviri yanenge ikote rodindera zvozvo vachikodhiyamba magistrata uri vakutenda 31 mulandu ndova wavuya ngazi 31 muhumbulelwa wemisa chanda gaisa vakotodoita application wotovuri vopedza votakuwa magistrata vari high court yobva ngatoraro arangopedza ropfa uri muhumbulelwa application yavo yova imini kana thambiso vachikotodohana date kana vachikodohona zvimwe zvine vakodohana zvonena arangopedza rozvidiva ngauri court iyo namba yava yopedisa ngautoraro nane ndava ndichikouva gaisi zviamba zvauri ndidodova ndavuya kawo mulandu ti ndidovuya ngazi 31 za October ndada ndaticheresa uri zvinhu zvada zvaitisa hani mulandu ukuya pandana ukuya gai ari uchikuya high court ari ukuya ngotoraro une wadhava uchikosenga hone ti ndidodanda nditicheresera then ngazi 3 nahonezi 3 za November dhodhi vari kodhiya ninge vatarifala rikopfori ula mulandu wa mufumi yamope woguma gai ukutochimbirisa hani tsengo yawone yatakuchedzana kana hani
nazvozvo ndidova ndikonipfera zvone guys ngazi 3 dzaOctober ati ndizvezvo zvinhu ava ndonifarira zvone guys. Arali nisati subscribe ni guys hapana nokausubscribe kaYouTube ti ndi mahala ndibadiri usubscribe ndimani kuti usupporta ne uri nne ndive nadzi subscribers dza enough ngompfesesa anivi nichiko anibhadelisiwi usubscribe afanoni ende neaku arali nichikopfori inwi YouTube yanibhalela ti arali YouTubeichinibhalela uvona kaYouTube kaange kaFacebook niyakona usubscribe kanne straight nabona nacheka zipost dzanga zote dziva dzikovha na subscription ila subscription nibhadela 17 rand kana 32 rand ngamwedzi rune iva isatova chirede yotoralo isatova chirede ngafo mara at least ndimani kusupporta nne especially zidotusana avala vene vari rine rina data za Facebook page zvembarara nichiko subscribe nganyi ka Facebook niyakona rine ndichipedza posta pa YouTube ndiko posta nyeka ka subscribers ka Facebook zvembara niyakona ivona ka Facebook nangwe nisongoda pa ka YouTube ngori vati para vana data za YouTube zvembara nisana data za YouTube karigidimiri yange real subscriber ka Facebook ndidwa ndikoposta already ndonomana subscribers already na zimwe video ndikodziziisangane ngei ka subscription ya Facebook guys ndikuri support yabe unga manda ndikuri wes ndizvone guys ridovonana ngazi 8 kamulandu wavo ma 7 bye.